Hello, good people. Welcome back to yet another video here at your favorite channel, of your choice. Yes, Saint TV, together with Binocular TV. Yes, so nasi panapa foot. Particularly, we just want to give you top 5. Yechi, top 5 the most reliable cars pa Zimbabwe andidya pama small cars. We are going to talk of my small cars, tisingataure ma big cars. But first and foremost, if you are new, if you are watching us on Binocular TV for the first time, I can ask you to subscribe, subscribe. Yes. People think to subscribe, but not do that. Zimbabwe subscribe. No, it's for free. It's for free. Even if you don't watch our videos, still they are going to deduct nothing from your airtime, from your data. Today we are going to be talking about top 5 most reliable cars, vehicles in Zimbabwe. So when we are talking about reliable, number 1 in Zimbabwe, it's not a fuel saver. We look at the fuel consumption. We also look of service kit. So these cars we are going to be talking about the service kit. Cost service. Service kit, it costs less than $100. Less than $100. And these are the kind of cars anogona kutongoigadzira this specialist wakanyanya. Kana mwana wenyu ari kudzidzira ari kupoli arikuita mechanics mogona kungoigadzira chero tools box wakasvika nonzi chi spanner boy makanika chaya asipo don't worry pasi pemuti munogona kungodzigadzirisa. So motikari is also we look at zvinhu zvakaita sesuspension kuti nyange ikabondera chaiko madhoo emotikari dzatinoda kutaura ukakwesherwa instead of kumboda unopendesa chichi anocosta less than $100. Nemalights anoitwa $20-30. Engine yemota dzatiri kutaura hadarike $500. Hadzidarike $500. $300-200. Right, so today we just want to show you if you want to buy a car for the first time and you are still wondering which car should I buy. These are the 5 cars you can choose. Dzisingakupa problem dzekuti mari yaunoisa fuel it's almost close to unobhadhara kombi. And at the same time this mota dzinotyisa kutora iri second hand. Hadzityisi kutora second hand. So pa number 5 pedu. But satadaro zvakare, I just want to remind you about Chazika Electricals. Chazika Electricals tisu tinoisa zvakare magetsi anditi. So don't forget kuti bata kana mada kuisirwa masola tinoita kamwe kuti ari affordable. Anyone can afford kuisa magetsi. Iwo wakatopulisa order ke. Aiwa hangu ari kutoiswa mai manje. All right. January achingoti muna Feb kwangu totobhataisa. Right. Ande nayo pa number 5. Chitanga kuvaudza number 5 kuti yakanakirei. So number 5 yedu pane motikari iyo inonzi Nissan Note. Alright, Nissan Note keke. Nissan Note keke. Yes. Nissan Note zvakare manje sekutora kwatachingoita akafuel safer kane inonzi eco mode. Eco mode unoisere. Eco mode baba ndio type yekuti even iri 1.2 liter ndira kana uchifambisa iri mu eco mode ino reduce engine capacity zvekuti unenge uchitofamba ne less than 1 liter engine capacity. Safer fuel baba. Apa saka tinotaura model api ema 2015 zvidzoka ndini. Even ka latest version ikaka kari very bold kakatonaka kamotikari iko kake. Kari very bold kane problem 1 chete kumagetsi ndoko kwakanozomboita problem but zvagara zvinongozikanwa kuti motikari dzinoita inofanira kuita problem because motikari yese inzwai pane vanhu vanoda motikari isina problem zvachese haiko unonotenga chiko hakuna tenga chino matai anobaita problem anditi. So number 530 ndakutoti 10 number 530 Note. So going to number 4. Number 4 motikari iyi ndakaiona inoshandiswa zvakanyanya newemushikashika. Motikari muno muZimbabwe ukaiona iri pamushikashika inenge yakutonzi iri tried and tested. Because number 1 mushikashika they look at fuel, they look at suspension. Kuti motikari yakachipa here suspension ne maintenance ne service. Nenguva inogara ichi idle. Baba mota yemushikashika inogona kubadzwa pamba pako makuseni na 5 yodzimwa na 9. Kana na 10 mani. Ichingo idle chete mtown ichitiza polisi ichitiza kanzuro. Kusvika boile motikari yatutaura iwe.
So motikari tinoda kuti pa number 4 inonzi Toyota Sienta. Sienta iri pa number 4. Motikari yayo yakasimba and the Sienta that we are talking about, yes, is 7 seat. The Sienta that we are talking about, pane latest fashion kai imwe ine ma yes pane inono itsvaga pamushikashika yatiri kutaura inongonomira round. So right, very good so it's a very good car yoyo. If you want to buy a car for your business, maybe unoita which business chako, this Toyota Sienta in Zimbabwe, it's a tried and tested motor vehicle. And the fuel mahara pepe fuel ndoma 1.2 you are what did it? So tichibe papo takwenda pa number 3. Number 3 yedu ine motikari iyo yajairika baba inonzi Vitz. Right, Vitz kakaipa baba. You know kuti patanga kunzi nyaya yemafuel safe. Yes. Kwaitorwa zveVitz. Kusati kwauya tumakwaya, kusati kwauya tumwe twese, kusati kwauya kana dzimwe hybrid system yachi. Kwenzi munhu akataura zvefuel safe aitaura zveVitz. Vitz munhu aingoti rutsvaga fuel safe iVitz. Vitz yakanakira kuti 0.9. Aitosvike liter. Adidi. Dzokumashoot, turova dzokumashoot. Is 0.9. Motikari yayo yakanaka zvekuti nyangwe ikanzi yafa zvanetsa engine yacho inoita $400. Plus haikurarise pasango mota yayo. And car isingakurarise pasango. And inowanika pamanual futi. Alright. Which is an advantage kuside gearbox. So kana gearbox iri pamanual, it's one of the best. Right. So motikari dzese dzatiri kutaura idzi ndoda kuti muzoti hadzidhure. Vitz kutotenga zvinhu zvakaita semabhushi chima $5-10 chidaro hadzidhure. So suspension yese $100. Mukandibvunza inini ndokuziva kwazvo kuti suspension inonochinjwa $100. Shoku chaicho rinotoita $15-20. $20 wotochinja suspension. 15 anditi reshoku. So tiri kubva ipapo ka tiri kuenda pa number 2. Top 2 yemotikari dzakasimba muZimbabwe yekuti kana uchida motikari isingakushungurudze, motikari yekuti haikudyire mari, pa number 2 inosvika. Tine motikari inonzi Aqua. Aqua inosvika baba. Yeah, motikari inonzi Aqua, just like dzimwe dzese haidhure, maintenance, fuel saver, ine hybrid futi. At the same time, even suspension yatachitaura zvayo, you never go wrong. Ukaisa muAqua, do you know ukaisa $10 you can go for plus or minus 100 kilometers with Aqua. Yes. Aqua tutora zvekuti wakaisa $15 uchibuda muHarare unonotopawa ukadoma. That's Aqua for you. $20 unoenda ukadzoka ukadoma. Unoenda ukadzoka. And Kadoma it's 140 to 142 kilometers from the Harare CBD. So truti akaAqua kaika ndosaka muri kuona boss say weakness. Vari kunyanyisa kupa vanhu maAqua vari kuti vadi kunyanyotambudza vanhu. Saka from vanhu vanoshandisa maAqua I've discovered kuti ine imwe time yekuti kana une speed yaunenge uchifamba nayo kana kuti uri mutraffic unenge shandisa battery baba engine inenge yakanyarara. Fuel yako iri pa0 usina fuel kushandisa. Zvakanakira motikari dzatiri kutaura nezvazvo. Muri kuona kuti motikari dzakaita sema2 liter dzedze kana uri mutraffic unochema geji unoroona ichifamba. Idzi motikari dzekuti kana uri mutraffic hauzvinzwe. Hapana hazvichinje life yako. Right. So from there we go to the most tried and tested car in Zimbabwe. If you are planning to buy a car, please consider buying this car. Number 1, this car, even if you don't service it from day 1, inongonosvika. Do you know kuti kuno umwe munhu anotoitenga agogara nayo gore rese agotoshandiswa kuti inoda service inochinjwa. Vanhu vese vane motikari idzodzo vanokanganwa kudziservice. Ndochekutanga. Number 2, vanhu vese vane motikari idzi vasati vambotenga suspension. It's a car yekuti chero wakaenda kumusha, chero wakaenda kupi, chero wakanzi uri kuvaka inotakura simende nezvidhina. Unokwanisa kutakura futi chitunha chababa. Unotakura mombe chainotakurwa. Takamboona mavideos akatakurwa mombe nemotikari iyo. So number 1 plus despite fact yekuti iyo including driver inotakura vanhu 5. Baba chero 10 vanokwana. As long as muchigona kurongedzana. Motikari yandakamboona yakabuda vanhu 13. Inobuda. Ane vakuru nevadiki. Ndosa uchiona kuti painoita accident kazhinji hana yangu inotorova. Ikaita tsaona zvinorovesa hana. So
without wasting much of your time, please consider buying this car. It's a Honda Fit. Honda Fit. Honda Fit. Mota yenyika baba. Mota yenyika. Honda Fit. Mota yenyika. Type yo mota yo mai. Unozwa chimwe chinhu people they should know kacho kuti wakona motikari yekuti chero wakamira pa robot munogona kupesera pa convoy. One motikari yakadonza ma GD6. One motikari inokudubura Benz. One motikari yoti usaite kutamba nayo yoti iri fit. Aiwa, aditi. Motikari yoti every day tofunga munoiona mabasa ayo. A Honda Fit. So if you want to buy a car in Zimbabwe, but motikari kana waitenga chirega kutakura vanhu, because automatically motikari dzatakudzai zhinji dzachona ana Sienta ana Fit ukangoitakurisa vanhu dzisiri hama yako automatically uri mushikashi. Itsekayo kuti chero wakatotakura hama unofanira kunge uchitoziva mazita avo kuti hanzi sekuru baba. Polisi inongokutora and motikari iri pariski kuti inogona kurara mukati anytime. So make sure kuti unenge uchitoita make sure kuti haupake pese nemotikari dzatakudza. Ukapaka pese unogona kupaka padhuze nevari kushikashika ukangohakwa and hauvaexplainike. Number 2, make sure kuti unodriver driving yakanaka. Number 3, inofanira kugara yakachena, ine mutero ende yakachena motikari iyo dzatakudza, especially Fit, because vanhu vachingokuona paZimbabwe vanongoti vemushikashika masvika, but it's a good car. Don't worry about what people say. So ndo top 5 yemotikari. It's one of those cars ekuti chero vakaita company ine madrivers 7 umwe anenge achingoburuka umwe achikwira ichisvika naiyo hadzina problem. So guys, what do you think about this video we are making today? Actually we are going to do another video chikudzai motikari rubbish paZimbabwe. Motikari yoti tinadzo edu but rubbish paZimbabwe. So watch out for the next video. From Uncle Saint Binocular TV. For now, much love and good day. Fire.